Changamire makurukota wose ndakauyawo padera rino chimuripoti wenyaya yangu pamusoro pemurume wangu kuti handibudirawo pachena kuti chiri pamwe chete here kana kuti kwete nekuti akangondisiya kumbakaii. Manzwe baba, andine mukadzi wenyu chiri kundida here kana kuti kwete? Pamusoro wechangamire makurukota yese unoda kuti ivo amai sekuti vakakwidza ndivo dare vanditsangure nokuti ivo ndivo vakandiramba. Chiri kundida here Tozoenda zviri pamberi. ihungu kana kwete uchitaura. Amai dziri kudai. Sei mauya kudai. Chitaura nyaya iyi. Yes. Pamusoro wechangamire makurukota wose uya kwandakaita nchiripota nyaya yangu padare inyaya yekuti murume akangobuda pamba achienda kubasa. Aenda kubasa kudaro akagara mazuva akawanda asingadzoka ari pachikoro. Mazuva mangani? Akabuda pamba musi wa6 March kusangana kwandiita naende muno mudare nhasi date 10 May. Saka zvadava ini ndakaedza kumbofona pafoni yake anga kandibloka. Andibloka inini ndakazotaura nyaya yangu nasekuru wemurume. Ndikati sekuru nyaya dzangu murume hasi kuuya kumba hakuna chikafu ndobatsirikawo sei. Zvikanzi Muzaya nyaya yekuti dzigadzisike pafoni hazvidi gadzirisike. Iwe chiuya kumba kumusha ukwire bhasi ndodedza murume wako tomuziva kuti chii chikumutarisa kuuya kumba uye chii chaakakublokera pafoni. Wati ndichakufonerai mangwana imi gadzirirani. Mangwana kuseni zvishuwa sekuru wemurume wangu wakafona. Wafona kudaro akanditi Muzaya murume wako ndataura naye akati ini chero makaya mukutambisa zvenyu Mwari regai nekuuya hanzi zvese zvinhu zviri kumba torai zvenyu nehembe dzose. Saka ininiwo semukadzi zvakandiremera ndikaenda kumba kwasisi wangu ndati ndo nyaya iripo. Sisi wangu akandiperekedzwa kumba kwana sekuru wangu kunova ndiko kwandakachengetwa. Ana sekuru akati aiwa iwe dzokera murume akauya newe kuno. Saka ndaoneserwawo nehama dzako ndopandakati inini kuti nyaya dzangu dzibatsirikana ndiende kuno vakuru vemutemo vanozivawo kuti gadzisawo nyaya dzedu, kuno vakuru vemutemo vanozivawo kuti gadzisa nyaya dzedu. Ndosaka ndakauyawo pano kuchangamira. Apedza iwe shamwari hatidi kupedza nguva pana, hatidi kuwedza nguva. Ukaona mukadzi kubva muna Machi asi munani hati kubvunza iye murume uyu saka iwowe mukadzi ari kutaura kuti zvaataura ndozvinzwa. Ndakabuda ndichienda kubasa zuva rataura chokwadi ndichienda kuchipoli kunonzi kumuyu kwatsiga. Ndakagara wiki rekutanga ikapera Friday chisi ndichifanira kudzokera kumbani ndakudzokera nechikonzero chekuti ndakanga ndisina mari. Tiri pacommunication yakanaka nemudzimai wangu. Nyaya yakazoitika ndeyekuti ndakazofonera munin'ina wangu kuti auye andibatsire basa. Munin'ina wangu wacho anga kanesana nemukadzi wangu vanga vasikuwirirana. Mudzimai wangu ndakamufonera peke ndikati ndafanira bamudiki wako vari kuuya kuti vandibatsirewo kushanda. Zvikanzi alright, saka nditumireiwo mari kuti kana vakauya ndiwanewo mari yechikafu. Ndikati zvakanaka. Izuva rekutanga iri. Zuva rechitu munun'una wangu aamuroti kuuya. Aifona pafoni yamaiguru ake vasingadaviri handizivi zvavakazofunga kuti ndakamonesana navo. Vakabva vandifonera inini vakati ko sekuru varegeri kuuya vari vakafanira kuuya. Ndikati aiwa sekuru ndakangoitawo handida kuzonyatso varondedzera hangu zvese ndangoti sekuru vashaya mari yekuuya. Saka ndati munun'una auya. Zvikanzi alright, ndobva vafonera sekuru akati handina kushaya mari semunhu aida kuuya kuti ndivatsanangudzire mai ava mukadzi wangu mutoro mandiri. Sekuru vangu vaita zvechiprofita havakazobudirwa nemuzimu. Saka kuti ndifonde munhu ane machira ake kuti simudza machira uye kuno tishande tidi zvakandiremera sekuti ndoloja 2 rooms bedroom maintenance. Ndaizwiswanisa pa kumabhegawo paya zvinhu zvakandinetsa ndikati munin'ina ngauye. Saka ivo vakazoti ko imi munoti munin'ina wenyu auye sei ndakanesana naye. Ndikati mai Junior rega kuchengeta chigumbu kumunhu weukama kuita sekuti wakatsamwira mutoro. Saka inini ndinoziva sei kuti wakandiregera kuti zvinoreveki takatadza kunzwisana nemudzimai wangu. Saka munin'ina wangu achibva asvika achifonera pafoni yamaiguru ake kuti vamutambire sekuti anga asingazivi kuti tinogara papi. Vasingadaviri vachindifonera vachiti vamutambire munun'una auya. Ndikati ndobva kuchipori kunoku nguva dzinodzi ndichizotambira munhu asvika mulokesheni nguvayi ndosvika nguva isii.
Saka munun'una ndakazofonera ndina kuda kuti iye aziwe ndozvipitika kumba. Ivo ndo akazomuzivisawo. Ndikamudirector pane imwe shop. Phone shop yomwe murume anodzimanyiwa. Ndikati kumunhu anotengesa imomo chienda iwewe unondisvisira munun'una wangu kumba. Ndobva aenda akasvika kumba kuya. Akarara munin'ina shuwa mangwana akabva andifonera akati mukoma ndoti ndouya. Ndikati apana munhu arikubva kuHarare achaiti kutora uya kumba. Akati aiwa ndidirector ndinouya. Sekuti angaonawo zvaona handizivewo. Ndikabva ndamudirector pano ndikamota zvinova kuchiponi akabva akwira akauya. Ndakagara zuva rekutanga rechi2 rechi3 yakanga iri Friday ndichifamba kuenda kumba handina kuenda kumba. Saka ndakabva ndatumira mari $30 kumba kuna madam nemukomana umwe ndinoshanda naye. Handizivewo zvakasvika achitaura zvakasvika wachindiudzawo madam ndo zvakasvika achitaura. Ndikati aiwa zvakanaka kukadai mimi makonana nenyaya iyoyo makadii kundifonera kuti ai baba mwana message yamasvitsa ndainzwa yakunotitaura nyaya ndokwira ndouya inini. Ivo vakabva kukwira madam musi weFriday vakauya kuchiponi. Vasvika kuchiponi tamurisana paya vakati pane pakasununguka here titaure. Ndikati hongu paripo. Tikabva taenda pakasununguka tikataura tikanzi baba Junior ndakaona mukomana wacho andakatumira nemari anonzi Pogba. Ndakaona Pogba vaine $30 mukati ndibhadhiri chikwereti checha chandakatora $20 ndosara ne10 ndotenga chikafu $10 ndakaona zvisingakwani. Ndikati ko madii kundifonera kuti aiwa mari yaya ndazitenga chikafu chitumira $20 yeye chikwereti munota zvokuuya imini. Zvikanzi handatoya kuno ndizotora mushini inoshandisa madetector inini ndo basa rangu. Ndauya kuzi ndizotora mushini sekuti mune umwe mushini uyu wamunawo muhombe mundipa mudiki uya ndowanga wari wangu namadhamu angu ndowanga wari wangu mudiki muhombe umwe wandashandisa wanga wari kwaisiya ukwareza. Saka kanzi tokusiyira uyu muhombe mundipa mudiki. Ndakamborora ndakanyarara kata ndo zvamaona zvinoita zvikanzi ndo zvondaona zvinoita kuti kana mushini kana ukanhonga ndoona kuti wanhonga kana ukashaya washaya. Zvakanaka ndichibva ndadedza mukomana anoshanda nemushini ine ndatora mushini kushopu kwaunochengetesa ndobva auya mushini yanobva ndakatambidza. Vakati bhatiri ririmo ndikati hongu ririmo machaji ndikati irimo. Vakabva vati alright vakabva vasimuka vakabva vapinda mumoto vakabva vaenda kumba. Vaenda kumba mangwana vakabva vandisendera meseji vakati munouya here kuno titaure nyaya idzi. Ini ndakasara ndichifunga vana baba ndiregerere ndakasara ndichibatikana zvakanyanya. Nhasi ndakabatikana nematiritori ndakaitwa nemudzimai wangu akandidzikisira zvakanyanya. Ndakasara ndichifunga asi mudzimai wangu iri basa rangu inini sababa iri ano achinditora mushini ndichishanda anoda kuti ndiraramise iwo right aenda kumba. Saka pavakanisira meseji handina kunge ndaipindura zvenguva ndakambotora nguva ndobva ndakafonera bheri ndikati koikoko kumba ndinouya kunoitei. Zvikanzi konye zvakatonaka zvakadai here zvakatopera zvakati zvakapera zvakadaro mai mwana ko zvakaipei. Zvikanzi uyai titaure nyaya. Ndikati kadai kwakune nyaya inoda kutaurwa ndimakabva kuno kunesuru kadai pane nyaya inoda kutaurwa mungadai makandifonera kuti uyai titaure nyaya kuno kumba pane kuuya mumotora mushini pamberi pevanhu. Zvikanzi alright ndobva vakata foni vakaramba vachingofona vachidaro enda ndakabatikana kumba handinakwanisa kuenda. Alright topatasvika ka mukadzi unomudapo ndomuda asi ndakamutsamwira changamire ndiregerere pana ndakabatikana. Ngatidzokere panyaya mukadzi unokumuda here tira kugadzirisa ndatoona kuti pane dambudziko ndati mukadzi ukumudako. Mudzimai wangu ndanichimuda but ndaida kuti ndikufambira nyaya ngatidzokere panyaya. Ini ndoda kudzokera panyaya newe. Shona ana kuinzwa shona wanzi mudzimai wako chiri kudai kuti ndanga ndichiti aiwa ukazongoita asi pane chine chiri kuseka mukadzi wako chiri kudai ndinakauta changamire ndakabatikana nekuti akasike kutanga kunditira izvo. Kana wauya kwamambo manje Samuona wakaripohwa rini? Wakaripohwa ndofungana nhasi nderechi5. Nderechi5. Wakarara uchifunga pamusoro peupenyu hwako womukadzi wako nemwana. Saka kana tiri munomudarika ndinotofungidzira kuti iweweka uri murume akazvimirira nepfungwa dzake dzakaita sei dziri panzvimbo yake position unayo. Ndanzwa uchitanga kutaura kunzi wati ndibvunzire mukadzi uyu kuti sei akwira dara chichibudirwa pachena. Tikati sei wada ukati mukadzi wangu ndomuda. Saka ndopata kudzokera manje. Nokuti tinoda kuona pokutangira tichena kumberi. Mudzimai wako unomuda sematauriro waita pokutanga. Changamire ndafunga kuti ndimbomira. Mbomira. Ukumira kuti sei ndoka chama. Chinetika ndikuti kana udula kumira. Akusi kumira kuti ndakamira. Ndakayenga munhu mudenga. Kuyenga kwakaita mudenga kwekwe ndo kwauya nako kudai. Wanzwa ka?
Sakadare ndora uchikubvunza chita mubvunzo usipo. Wewe kuti utimise kuti mbomirai tombofema hapana kufema. Shamwari anichada. Hungu ndinoda. Tozo ndivije zvidwa che. Hungu anichada. Hungu ndinoda. Toziya zvinhu zvimwe totangira ipo china mberi. Naiwe Shamwari. Unobvuma here wewe kuti munhu anotadza? Ndinobvuma Changamire kandi kangoreke kutanga. Aiwa ndipindura. Kana atadza anofanira kuitwa sei? Kuregererwa kana Kuregererwa ndizvo. chokwadi. Uyu munhu uyu anotadza. Pano pandatoona pamwe paakatadza. Asi toda kupataura manje. Kana achinzwa obva anzwa shuwa kuti akaita sei? Akatadza. Right, pandaona paakatadza. Anga asina simba rokuti anotora chinhu chawakagarira nacho musana, chauri kuriritira nacho imba. Iwo chitorodzorera kumba. Iwo kusiya kusamwiko. Kuratidza kuti hapana chaagadzira. Chokwadi. Bosi kumba kwe kuda kudyiwa zvishandwa nababa. Baba wabva wasiyiwa musango usina demo usina kana tumo kana chinhu. Chokwadi. Ana Ndodzimwe zvakakupa hasha. Patiri kuti uyu anda kudzidziswa. Mushure maizvo zvakazvakandisira kuti vana. Akaziya sei? Vakazouya nevana vakandisira vana kuchikoro. Zvese izvozvo zvikuitwa nemunhu asina kudzidziswa kuti imba inogarwa sei. Handiti? Mabvunzo zvakanaka inini. Ini ndanga ndida kuzungura. Now, zvawakatora mashini kubva kumurume wako uchienda nawo kumba waida kuti zviite sei? Pamusoro Changamire nemakurukota angu. Inini kuti ndizosvike pakuenda kumurume wangu. Anga ane 4 weeks ndofunga asingauye kumba. Akandisiya kumba ndine mimba ine 5 months. Achizoti ndorarama nokubayiwa drip. Ndine wana watatu naye vari kufamba kukazi mimba ichi4. Saka zvamba ndikasvika pakuomerwa ndichibatsirwa nemwana wechidhowa ndogara naye. Murume asingauye kumba ndokwanakati ndifambe ndiende kunopiwa mari yechikafu. Ndichisvika inini murume ndakatotaura nezvakanaka andatirawo mari yechikafu. Asi chakandishamisa ndechekuti ini akatora mushini akandipa akati Hamuna kupindura mubvunzo wangu wamaida. Ndati zvamakatora mashini kumurume wenyu maida kuita sei nawo mashini yacho? mushini angopiwa ndikanoisa kumba ndokuti ndatira mari yechikafu. Makapiwa muchini zvokumanikidzwa here. Zvamakapuwa mushini nemurume. Makamubvunza here kuti mushini mukundipire? Aipamuti asina kubvunza nangoti munhu angondipa mudziyo kurongedza kumba sezvo mushini aingoshanda iri. Ndofunga taenda mberi stereki. Ava maya uyu mukomana ati ndakavapa mushini, mushure mati ati ndipe mushini unawo ndikupe uyu. Maida kuita sei? Munoita zvemadetector here. Maida language yenyu yaida kuwedza kutaura kuti kudii? Pamusoro Changamire. Inini kuti ndisvike pakudaro inye kuti murume angatondifikisawo nevana ndichitowa. Chinotanga chii amai kana mutadzirana? Amirai. Chinotanga chii kutora mushini nokugadzirisana? Chakandipa kuti ndisvike pakutera inye kuti munhamba ndatobhlokwa ndisina kwokuti ndaipotera. Sekuru ndakawaudza murume wainditi fonera murume wenyu. Pamusoro uyo mwana wekuona kuti ngombe inokwezva nekadzikwa amai avo vanga vanongo vasingawane murume wakuba ndokubva vatera murume wavo havana kutera murume wemunhu vakatera murume wavo paakanga ari chinororerwa mukadzi mumusha chii mudambiswa kumusha kwenu ndauya mumusha mundaingeiko ndainga murume saka murume wangu ndobva ndatera paari tauye kumba tigotaura kutaura kwaipande kwakasiyana nekutaura kwomubhedhuru uya akabuda mubhedhuru nanhasi akuda kurubata mubhedhuru bata mushina yemukatire Pamusoro Mumba munodyiwa. Kana mukaita rudo mumba musingadyiwi, mumba imomo makafa. Chinotanga kudya vanhu vachidii nai? Mozoita rudo. Patitaura nyaya yechinhu chinoita kuti inzi imba haibikwe. Kana yakanaka zvinenge chinobikwa kushanda kwomurume achiuya nezvinodyiwa mumba umu. Patikuti kana pasvika pokuti mudzimai anditeera kubasa, tinofanira kugara pasi tinyatotaurirana zvakanaka. Kana ndiri kushaya ndinofanira kumuonesa pandiri kushaya kuti aiwa munokusanga gere asi zvinhu zvakadii nai zvakaoma. Iri kuramba pokuti amai vakasvika vachitakura mushini unova ndiwo wakagadzirwa nemurume musango hazvisiri izvo. Pamusoro yase kuti nguva komana.
ava mai vakaenda vakatadza sikuti vakaenda vakatora muchini musango semaonero akuda kuti vakaita vakatadza. Uyu paakatorwa nemushini aona kuti mukadzi wakatora mushini achienda kumba akadikitera kumba kutera madzimai ake kumba obva aenda kutaura nemadzimai ozonyimana vatu kumba kuti aiwa ndanyimwa mushini ozogara kwakumba kukuoneka pamboza amaya kutora chinangwa chokutora mushini chekuti murume anditere kumba tinotaura tiri pamwe chete. Amusaroita ngame mudzimai wangu ari kuramba chinipa hasha nekuninyepera ndikati 4 weeks ndiri pamuhuyu pandaifamba netsoka ndine mari mumba ndaisingatori mari mumba vabvunzi yavo ndichifamba netsoka ndienda kumuhuyu ndoita 4 weeks ari kuramba chinyepera mushamba muwadzana ari kunditaurira zvokunyepa mudzimai wangu saka handikwanisi kuti ndivuzisane nayo achindinyeperera ndiri kubatikana changamiri ndiregerei Chamari, marume tapuda mbudo kumurume uyu tingaswere nyaya dzidza tokusungumira uyu murume uyu ane chinangwa chake munzwe ndabvira kudhara ndichibvunza pai Changamire vangapedza nyaya yekutanga. Chamari, uri kuda mukadzi wako here unopane point chete nyaya inofana kukurwa kaidzika idzi kune vanhu vari kuyanana. Chamari, uri kuda mukadzi here chete kwete Changamire satipedzere nguva chitaura iwewe kana usamuteka unomupa sherivisi pamutemo uchimutaura zvaakakanganisa zvitatu zvandakurambira zvakaiti asi mutemo udare unenge uchiti nyaya yakadai haisi yokuramba namudarisi nokuti haina upombwe mukati. Tiri kumutenderei kuramba mukadzi asina mhosva? Ndo kwesini yangu. Tiri kumutenderei kuita zvakaipa uye mukadzi asina mhosva? Sei dare tada kumutendera kuramba munhu asina mhosva? Mhosva mukadzi uyu ndei yokutera mukadzi yomutera murume murume aifanirwa kuti ashande fine. Pane maissues ekuti kana ndaona kuti akaramba ari musango hatigoni kuzotaurirana ndamutorera mushini katembo kasinzara kumba haiperi chiuya ticha sei wakateerera nemwana because pane pamwe vakadzi vedu ava pane weya unotikontrora nayo yavanoziva weakness yedu iyi vaitoziva weakness yemurume wavo ndikamutorera mushini nemadiro anoita kushanda anotera chi kumba kose zvisina kuenda humiliation yabamunini namai guru yagara iripo. Ndakabvunza nyingina wangu ndinowirirana nemudzimai wangu andoziva kuti mai guru ava vakadai so nhasi havazoda kutaura nesu kunyepe. Saka inini ndoda kubvunza kuti yanga nyaya yemunyingina wako here yanga nyaya yekutirwa kubasa here because hapana nyaya unless otherwise iwe wagara usingade mukadzi because haungabloke mukadzi pekutanga mukadzi wekutera kubasa wotora mushini kuti uchitere kumba tichozotaurirana worega kuenda ozoti uya kundipa hasha kwandiri hazvina sense nokuti vanhu vagara achingotipa hasha everyday. Ini ndakatoona mukadzi wangu asina kundituka zuva iroro ndotoramba chimutokonya kuti aita sei nokuti ndo zvandajaira kuti anondidzora mugwara nenguva saka kuti chiwe Changamire pamusoro madzimai angu ndakanga ndisina dambudziko navo akasike kutanga kuzviita ndofunga arakage chifaifa chitera chitora mushini tikangoinetsana rega ndikubvunzire vanhu vane experience muupenyuka vagara mune makore mangani svika amai vangu vashaya? Musi wa 6 mwedzi unoyu ndabva ndasvika 94 years. Makanetsana naamai kangani? Kakawanda. Makavarongedza bhegi kangani? Hapana. Sei? Tachitaurirana tichiwirirana. Tozvada kuti yaito chete unoona ungani nayo pamiri pechi4 uri kufungei? Because brain rako vanhu vakazara mana vakazara munyika patitoda kuti bati uri kufungei kana wamuramba uchaita sei? Unotiisa mumimba munhu mimba ine mwedzi mingani? Ine 6 months. Une mawikisi mangani usingaine mumba? Changamire pamusoro ndofunga pamani kutanga muchiti unoda mukadzi wako here ngati ndinoda mukadzi asi chazondibata kuti ari kundinyepera pakuti nyaya yedu igadziswa chokwadi ndosaka tava mudare dare rine rinokuti mukadzi kana uchiita zvakati nandidi handiti uri kuisa mutemo tosati kwamukana nokuti ana asekuru vanozogadzisa imba yako izvi zvavakuita zvokundinyepera zvakati handizvidi mukadzi wangu ndikumuda kasi chakati handisi kuchida chakati handisi kuchida amai vati iwo chako chaukuitawo chakati chokuti unoenda
tamadetector udzoke pane munhu atatunga panze apa angachijoining nandi kasi kana apedza kurova madetector anodzokera kumba nditoshamisika unoita 4 weeks kunge une gomba kuridza chuma mochigeza motora maenda kumba iwewe mufana uri tsotsiwe because munhu anoridza mushinika haangaite apana haana chokutaura ramba urikuona shamwari wataura kuti mune vana 4 uri kutaura zvimwe zvinochiitwa naadzimai vako zvausina kuda kuti dare rizive nokuti wati akasikepita sei kekutanga kune zvimwe zvinochiitika mashoko asi izvi zvaitika nesitaira manje zvazoitika nhasi zvisiri kuonekwa nedare rino patadzwa nemudzimai wani wako $30 wamutumira ndiwo ataura kudaro asi ashandisa $30 iyoyo yawamutumira kuti atenge chinhu kudzoka kunani ndo yakwirisa bhazi ashandisa $10 nokuti 20 yangaenda kuchikwereti adzokera kupi anotenga chikafu adzokera kwauri nokuti kune chikafu wakambobva funga wepa ari kukurirwa pamusoro ichi izvozvo zvikadai akafunga seizvozvo akauya akati ndauya kuzogara kuno ndokune chikafu zvasina kushata akati ndauya kuzotora mushini neiwe uri kurwadziwe neiwe una here mushini handina mushini unawo imimika mukita chitende unawo mushini ndo akauya kutora mushini mutorwodovava noise makaseka mumira mushini mutorwa munomu uyasvika kuti ndodidengeta aiwa wako kurama yako ndomushini mutorwa nhasi tingadai tisina nyaya iri panapa is very simple iwo kuzoomesera kuramba mukadzi haisi solution tarisa vanhu vanoramba vakadzi vese anoenda nechekuseri unonzwa kuti handingaite vana wana baba vakawanda wakudzokera nechekuseri mukadzi wako mbonga wakatora hazvimake sense zviri nani tigadzirise nyaya yenyu kana une mamwe maissues ndakupa mukana ndokupa vanhu vairi moenda panze motora maissues enyu chandiri kuda ndechekuti imba yenyu isaparare ndai tiri kuzoiparadza zvara nhasi chete haiwa hatiiparadzi iye ndakupai amusona naangwarati endai panze apa munobatsira vana uyu haasi kukwanisa kuramba mukadzi mwana wedu mufana maissues emadetector hana basa rese nokuti ndiri muchereka detector ndinopesana naro riri mumaimeni mangu kasi ndinodzokera kumba indoramba ndiri pai pagomba dai watoti ini ndisiri kuenda kumba nokuti gomba rangu roda kuchengetwa zvinoewo nedetector rongoisa pabendekete oenda kumba unoshandisa rimwe detector chete madzimai kana akatouya kai akatowirira isusu kana vakuzotaura zvapupu zvinopuhwa parufu zvezve kunze ndakagara naye zvakanaka kwangu siri kumupa sadza kana kuzora mafuta ekuti vanhu vakadzi vanhu aiwa inyaya yebonde ndinge chitendwa paunofa paya kunze ndakagara zvakanaka ndakararama zvakanaka munomusha handidi kubva vanoona kuti ai kwanyangu ndikaenda kumwe pamwe bamunini wacho achindivhevha wane mwoyo unenge mukoma wavo ndo nyaya iripo endai panze vanyingina hatingaboita happy mothers day negukuru zviriko here ndemai vevana vavo tarisa rimwe dii wanga une rimwe dii ndoda kuone rimwe dii endai panze yenyu angwarati ndakutenderai musona budai nemhuri nhasi hausi kuramba mukadzi tenderirai chinhu chikuru chataurwa najeri ndechekuti no matter time haana respect kumurume wake anovhunduka asi inini sasekuru ndakabva ndataiwa pamwe imimba nzwisisa munhu wani munhu wako uyu wonometa ndobva ati aiwa zvimwe zvese ndachitenderera zvangu jeri uyu ireza mabhebuku muchipapuro saka kumwe kuteera kuye kwaitwa kuenda uku kwakusiri kutotora mushini kwaiva kuona kuti shuwa jeri ari kugara chii wega here asi chakanaka ndechekuti shuwa akasvika akaona jeri achigara chii wega haana kuziva kuti agumbura jeri tatseketudza nyaya yedu tasvika pakuwirirana vana vangu vawirirana
musikana akakumbira rurege vakabatana maoko itai zvamaita panzi Ita yenyu. Ndewako. Saka zvanga zvaitika manje zvezvekuti vana ava vanga vaparadzana. Murume nekugumbuka anga nehwani rumu yake yanga akuroja kwake. Amai ndobva vasiyiwo kwavanga vachiita sei vachigara. Asi tavimbisana kuti nometa andoita mwana kwaye, andoita mukadzi kwaye. Isisu varume hatigare nemadzimai nekuti makanaka sei. Tinogara nemadzimai nekuti you respect us. Imimiwo madzimai hamugare nekuti akanyangara. Munogara nokuti anokudai. Saka zvinhu zviviri izvozvo, love ikabva kuna Jerry, respect yobva kuna Nometa. Taumba imba yavo. Saka uyo apromisa kuti nhasi chai generator rakutenda umba kwani. Oh, yatakuda naye pale. Sama zona kuti dare ari kumhanya kuti vanhu ngavaramba nai. Tinoda zvakanaka zvinoitwa nedare. Tamburambira rikati not today. Enda kuti vana 4. Endai kumba munogara zvakanaka. Kana maita problem, this time munongodzoka muya panze papi apo. Totaura nyaya yenyu yoperera ipapo. Mazvita maremekedza dare. Maita kuti tidado nemi kuti magara zvakanaka. Endai kumba baba. Handiti? Endai mogara zvakanaka. Respect ndoine basa. Mukadzi wakangoramba kuti murume anongonyarara achitongwereka naenda. Reason haaita sei? Haape. Saka ndakutenda Jerry nokunzwisisa. Papa mistakes edu panoumbwa dzimba siwa dzagadzirika. Mazvita yenyu enda unosaina Jerry. Ubva uye utore mudzimai wako ende gara yenyu mama. Atizoti anotora nguva yekusaina kasi paanosaina achipedza anoazvitora. Nhasi nyaya dzedu dzani dzakarebesa. Torai madzimai enyu. Tora madzimai enyu.